Anjanzi yakweru Vakashaya. saka murizwe nzvimbo iyo ndiani? Murizwe mukati anjanzi yako ndiani akasara ari munzvimbo? right. Murizwe nzvimbo akashaya. Pane zvimwe nzvimbo hazisipo but mwana wake wawakasiya ndiye angari suppose kuti ari murizwe nzvimbo. Inini pandakatengesa nzvimbo handakutengesa nini zvemusoro wangu, ndakatengesa tichiwirirana nemushakabvu nevabereki. Vabereki rure vanhu ndichitaura mushakabvu ndisisi wangu, avo ndo vabereki vangu avo. aitowirirana vabereki vacho? Ndaitowirirana nevabereki vangu. Baba vari pano here? Mati? Baba vari pano here? Vari pano. Baba. Okay. Okay. Amai ndiwavo? Amai ndiwavo. Maiwirirana pakutengesera kwamakaita vanhu vaviri ava? Ichokwadi ichocho. Apinda munzvimbo isiri yake ndiani? Right. Apinda munzvimbo isiri yake ndirasta ndiye munzvimbo rasta apinda munzvimbo yani ya ava. vari pamba pemwana wavo mukadzi. Mwana wavo mukomana mudiki akatengesera sisi uyu nevamwe vacho vaminoti ndevapemu avo vari vane dhuku rebhurwa kunze kumunda wokunze. Saka gedhi rambuya ava raafektwa nekutengesa kwakaita mwana wavo mukomana uye uyu hachagona kuvhurika. Pane gedhi hombe rinovhara kudai vaita uripo nhasi ugara akatengesa pamugwagwa akatengesa achivhara mugwagwa kuna namai vake. Saka isisu tasvika ipapo taakuona ndobva taona uyu sisi uyu akavaka imba yake ndobva aisa heji apa achiti anga adyirwa 3 meters 4 meters kuenda uko kuti asiyira mbuya gedhi anga aisa heji yake yakatovakwa zvakanaka. Ava amai avo vane dhuku rebhuruu ndobva vaisawo heji yavo uku nemimango yanga yangodai handiti yanga iripa. Ndokuchiti nini kwavari vese vari vatatu pamba nemwana wasabhuku mashaya mombe ndizvo ari munhu wanditi uyo. Tikati tochitora mita kwasisi uyu totora mita kwababa nemita yanga isiyirwa amai avo papaita 3 meters pakati apa inononanga pagedhi pani paamai avo kuti vagone kupinda. Tangotaura chete hatina kuti ngazviitike. Tichidzoka kunoku mangwana kuseni ndakatoona pasvika munhu achimhanya kuti ava amai vakabva vasara vachitora badzi vachibva vatema heji dzaamai avo. Saka tikati ko 5 yatakati munoziva kudare musi wa5 yakwana kupiko. Ndataura chete kuti ngatiti ko tikati ukumita apa mita pa pakwana 3 meters kuti pakwane kuenda pagedhi. Ava vabva vatora badzi vabva vatema hanzi ndobva vatocherera mapango bva vaisa wai kuvhara vatema munda waamai avo. Saka ndakabva ndavaudza kuti inini handisi kuuya ikoko. Mupurisa achauya okuudzai kuti hapana chinoitwa kusvika taudza mambo kuti tati tiri kuti ukumita dziite 3 meters. Ko mazotema heji yevamwe sei hanzi vakatoisa waya vakatovhura mheni pagedhi pavo. Saka ndo ripoti yandakazonzwa tabva kunoona. Ndizvenge zvakaonekwa kwavakauya zvamakawirirana ndezvaioneka kuti tiwanise munhu wese access kubva kunzvimbo. Ivo vaitengeserei musha iko? Ndiwanisira Asani wakadhakwa here? Pana mambo wani pana? Alright, okay, fine. Inini handina kutengesa musha nekuda kwangu. Ndakatengesa musha zvichienderana nekuti hanzvadzi yangu yakanga yatengawo ndo yakandiudza kuti chitengesawo kubva apa kusvika apa. Saka mameters acho ese andakatengesa nditika ndakatengesera ava varipo 2. Stand iyi kai yakanga iri 46 meters kubva apa kusvika apa. Kubva apa kusvika apa 46 meters kubva kusvika panditika then 70 meters kubva apa kusvika uko. Saka ini ndakatengesa. Watengesera lini? Ndakatengesera 2015. Vese vari vaviri.
Zvona zvichiitika isusu takatenga stendi 2010 hanzvadzi yako iri yakashaya. saka muridzi wenzvimbo iyo ndiani? Muridzi mukati hanzvadzi yako ndiani akasara ari munzvimbo? right. Muridzi wenzvimbo akashaya. Pane zvimwe nzvimbo hazisipo, but mwana wake wawakasiya ndiye anga ari suppose kuti ari muridzi wenzvimbo, but so far ari kugoromonzi. akakura sei? Atova mukadzi mukuru, atione mhuri yake nini. saka ndiye muridzi? Ndiye muridzi. ndiye ane zita riri kwasabhuku mwana wacho? zita riri kwasabhuku nderani? Zita riri kwasabhuku ndera mai vake anova muridzi akatenga akashaya. Ndo pane zita iri. akashaya rini? Munhu akashaya 2018. saka 2018 zita rake richiripo chete? Zita rake ndo richiri kupi mumabhuku imomo. like pane nyaya taurwa nedare kuti pane kugadziriswa kwaitwa kuti munhu wese awane chinyi mukana wekupinda pamusha pake. Ichokwadi. wanga uri peri pazvakaitwa? Inini pandakatengesa nzvimbo handakutengesa inini zvemusoro wangu, ndakatengesa tichiwirirana nemushakabvu nevabereki. wabereki uri vana? Ndichitaura mushakabvu ndisisi wangu, avo ndo vabereki vangu avo. aitowirirana navabereki vacho? Taitowirirana nevabereki vangu. baba vari pano here? Mati? baba vari pano here? Vari pano. baba? okay. naamai ndiwavo? Amai ndiwavo. maiwirirana pakutengesera kwamakaita vanhu vaviri ava? Ichokwadi ichocho. saka chanetsa nyaya yemugwagwa? Right. Chanetsa panyaya yemugwagwa ndechekuti ini ndakatanga kugara kuno kudomboshava 2010. ore shamari patakauya tichiona ka pari kuratidza kuti pakasetwa gedhi handika gedhi rakasetwa uri pere? Gedhi sorry, right. Gedhi handitika ini ndichitengesera vanhu ava stendi yanga iri 46 meters. Ndikati inini ava 20 ndikabva ndasiya 6 meters pakati. Vabereki vangu patiri kubvunzira mambo pada kuti munyatsonzwisaka tasvika paground ipapo pari kuti pastendi yeava kwanga kwakaiswa heji inge yasvikapo ati pasiripo pavari pane mugano vati mugano unosvikawo, then pastendi yepanext pacho pambakaiswa futi heji yakadai so, saka pakabva pasara wei iri kubva yanokunanga pagedhi chaipo chaipo patone security fence papaiswa gedhi rotokiwa. Saka ipapo pasiwa pacho pa 3 meters dzasiwa idzi dzerodhi idzi ndo paane dispute yekuti ava mai vari kuti aiwa ini stendi yangu inosvika pa 20 meters apa, saka pane gedhi apa pane rodhi hapasiripo. Asi nyaya iripo ndeyekuti zvikuti ava amai ava vane munhu wavakazotengeserawo mukati umu, saka pakazoita kuchovhana. Saka ndo patakazoti taenda takati isusu taakusamona vamwe vanhu 2 vanga vasipo vakatengesera kuti vauye kuno kudari nhasi. vari pere vakatengeserwa vacho? vamwe 2 okay. saka ndamuko kugedhi kuvatora pavari kuti ndo pane pavatora ava vanhu vakapinda muyadhimako, saka ndamuko akavharirwa mugwagwa ndiani pakati pevanhu vese vari 3? isusu tanga pakutaurirana kwedu kutaurirana kwatanga taita tanga tati sezvo ava vakapinda muyadhi mangu ne3 meters apa ini ndaifanira kuvapa 3 meters perodi, saka ndandangoti ava vakandidzosera yangu 3 meters ini ndovavhurova. dzinodzorereka here 3 meters? arege ndigari pamberi vanhu pamusoro edare. Ini ndakatenga stendi kuna baba ndo vakandipa pekugara baba mainato namai mainato, saka vakandipa stendi 3 years ago dzapfuura. Saka vandipa stendi iyoyo vakandipa mugano zvekuti mugano yacho inini ndo yandakayangotorawo yayo iyoyo. wakatengeserwa uyo anga asati apera? ini ndakatova avo ngo aripa
Pawakazoona uyo anga atoripo kuudzwa mugwano ndakazongoona pane jurawo saka iwe ugari pere andigari unogara kupi ndogara kuharare saka padaro manje ini ndakapiwa mugano saka ndakatodevelopa nzvimbo yangu ma2022 yayo pamba pangu ndopandogara. Then last year kuna na August ndopandakanzwa mwana akanzi atumwa achinzi tanzi tivise jurawo newitness yekutengeswa kwestand isitakati aiwa kawitness ka wakanzi ubise jurawo nani na maichiwaridzo ndo maichiwaridzo ari muzukuru wangu ndo vakatengeserwa stendi iyoyo nabui varipo nemurume wangu vari pamwe chete saka vanotoziva migani yese vaichiwaridzo vari saka chazondinetsa ishe ndechekuti ndikunzi kona asi ndibvise vandamhanya vandaona zvadai vandaita hapana zvandingaite vandamhanya kupi kuna sabhu ini ndakagara sabhu chirombo ndichinosungisa wokunditengesera onai zvaakundiita mwana uyu ari kutosvika kuti sei mukomana kwayo akasvika nokukamura stendi yangu kuna mai vake nekuseri kwese kwandanda todevelopa sabhuku wakati uyai vatapiwa zuva vataenda kwasabhuku mukomana vakamufonera vakamuti auya hana kuuya amai vakabvuma kuti ndo mugano nababa pandakamupa pekugara vatakumbira kuti tokumbira kuti muone migano yacho vavauya pavasvika vaona chi mugano vaona migano sabhuku vati kana mugano taiona zvakanaka hapana chakaipa zvekuti ava nditovazivi kutotanga kutovaona unasi but pamba paigarwa 3 years pakavakwa pakaitwa se3 years hatina kubva tamboona alright sekuona kwako uyu ane access yekuti anosvika pamba pati zvako izvozvi ane access kana vakatouya uyu ari pamberi neava vanayo vanayo ndikukubatsirei muchana amai avo navane dhuku reblue avo ndo vari kuroad main road inopfuura nekuzasi then uyu ane worksuit uyu ari kuseri kwaamai avane dhuku reblue then ava amai ava vari nechepaside uku saka ava amai ava ndo vane uyu wei yake handa kuiona uyu ndachikumbira kuti pese ipapo chandachikumbira ava amai ave kutanga ndovari kunzi ndovaberekeri asi ndowakatengesera ndovatengesera vanhu maitengesa muchiti muchapinda nepai ndamutengesera ndisina kunyatsa kuona kuti ndikatengesesei pambari neheji saka ndakamuti heji usatendera iwe pinda mukati usiuju akaita saizvozvo mameshamendi edu ma20x20 saka pane mameshamendi aripo saka still meshamendi yangu yakanodyiwa futi nejurawo vakapinda mukati dare chatakaona chazoitika ndechekuti ava vari kupema 20 mita dzavo vakanonoka kugadzisirwa nyaya kusimudza nyaya yavo nekuti road iyi yange yatopfumba nokuti ukonge wadyarwa heji ukatodyarwa heji road yasiwa pakati saka yatombofambwa kwenguva saka yapfumba road iyi saka apa vazoti vava kugadzisa yadhi yavo ndobva pasimuka mutauro kuti aiwa amudivharirechi road asi avada 20 mita dzavo dziite se dzikwani dzavakatenga vakatodya mari iri pama20 meters dzirikudyoailikupaona ivava vari kuti vatengesa kudaro vakadya mari yenzvimbo dzevasikana inini ndati uku ngatiti mita ndiri kutoitira uyu akanga achiramba uyu anga akaoma kwete zvekutamba uyu ari papa uyu achiti inini handidi nenzvimbo yangu nokuti vakandidyira 4 meters dzangu ndikati ona mwanangu vabereki vako chivavhurira kunge wabvisirawo mita uku mita kuti amai vaone kupinda ivo vosara votema heji manje vatengesera uchi 20x20
ndatokatengesera uyu 20 by 20 ndiwatengesera uyu iyi ndindakatengesera uyu amai ava namai ava stendi yangari uyu akatengeserwa naamai rasta akatengeserwa naamai right endai munogadzirisa ipapo kuti uyu awane nzvimbo yakaita sei yakamutengesera yakakwana ube saida you are going to chop it from nzvimbo yenyu asi tiri kuda way futi yekuti munhu wese aite access. ndikumbira kutaura ndikukwasire kuti ndikupe diagram re pakaita nzvimbo yazvo zvinokwanisika here zvanditaura diagram makarwa nditika right inini handitika ndatengesa stand yanga iri 46 meters kubva kona apa kusvika apa nditika 46 kubva apa 17 meters ndamatatengesa chi 20 kubva apa 20 kubva apa apinda munzvimbo isiri yake ndiani right apinda munzvimbo isiri yake rasta ndiye munzvimbo rasta apinda munzvimbo yani ya ava akapiwa nani akazotengeserwa akatengeserwa namai ava ndosaka ndati iwewe ndimakonzeresa zvinhu namai makunopa uyu 20 meters dzake dzikwane uyu at the same time rasta vese vari 3 wawane access ndimi makufanira unozviita izvo right ndikumbira kutaura ini pandazamotsa ndipekuza nditika ini ndoda kuti ni 20 meters dzamai ava dzinge dziri apa 20 dzinge dziri apa nditika because after 20 ndanditika pakati ndakasiya 6 lafu mumainatu tengesera mameters mangani rasta andisiri amai venyu vachimutengesera akatengeserwa mangani mati akatengeserwa mameters mangani rasta inini pakatengeserwa rasta ndandisipo akatengeserwa nokuti kana musingazive sei muri kuti akazodya mameters eva right imi ndimi akatengesa munofanira kuziva kuti uyu ndamutengesera mamita akati uyu mamita akati uyu mamita akati sori zvimbaba inini ndakatengesera ava 2 ava rasta andizoti akatengeserwa mameters mangani ndo patinoda kuti tizive nokuti mameters acho ese mari yacho yakapinda muhomwe menyimi okay it's fine ndizvo zvindauya inini ndikuti ndakazviita musikana nemwana weavamusena kutoramita ndo zvandakareva ava vakataiwa mama ndakanakatesa heji yangu iwo ndiwakazosvoti uyaona kuti pane komenda dzakare amai vako mati ndobva vanotema heji yevava isisi tikutoita kuti tikumbire kuti tivhurira apa imi monotema futi heji no vaimirira dare mama handisi kupikisai handisi kurwisai handitika ndikumbira kuti munipo pen paper ndika ndikudhroere diagram ranga rakamirira mastand kuti mastand maprogrami andanga ndakaita nditika angakamira so then uyu akazoenda apa azoenda apa akazoenda asika pamutengesa stand isiri yenyu ndaindifunga kuti ndeya mai vako kana kuti yemwana wavo uri kuti amai vemunhu akafa havapo vari kugoromodzi kwemimi urikutengesa sei panzvimbo pasiri no ini handa kutengesa nekuda kwangu ndakatengesa according nemunhu chi akange achiripo patime yacho iyoyo ndo pandakatengesa inini kana vanhu ivo vauya vobvisa vanhu vamakatengesera mukati vakuti stand yenu aiwa vakashayika vakashayika asi vane vana vane mwana 1 asi kuda nzvimbo yacho nzvimbo yacho atoida bhozi ndiamai vake aiwa no vasati vashayika iye zvino hachaida here ari kuida saka uchamuita se inini inzwai sorry nzvimbo yandiri kai waiswa namambo ndo watakutedzera saizvozvo uyo ari kutaura kuti akatengesa ari pamwe chete nemuridzi akashaya saka nyarara ndindiri kutaura kai uri turikire right akatengesa nemuridzi akashaya namushakabva ndopo akatengesera vanhu vaviri ava uyu rasta atengeserwa naamai avo naamai vake mai wemushakabva azotengeserwa mushakabva atoshaya mushakabva atoshaya saka isusu tiri kuti sedare vanhu vakatengeserwa vese vanofanira kuwana zvavakatenga ende land yemushakabva yacho ichiripo
go and sort that one out. Ukawane 20 by 20 yake, rasta akatowana yake akafenza. Munhu wese wana chini nzvimbo yake. At the same time, tiri kuda kuti muite ma-access. Munhu wese anowana access kuproperty yake. Zvatopera.